President under 2030 chikora zvigananda. Tisatapita mashoko vakomana vari kuonekwa kunzi they are resisting now dze2030, especially after recently takareceive this headline from Daily News itaura mashoko richiti 2030 a done deal now. Panguva ino vouya vachiti hakuna zvakadaro, vari kuuya panguva ine vachinyatsa kuisa mubhini aiwa this situation yekuya tichiextenda the term beyond 2028. Tisatapita mashoko kubuda chikomendewa awa nepresident under 2030 vakomana vari kuresista zvigananda. Not subscribe or like on the bell icon. Vanoposta this headline ramuri kuona re2030 almost a done deal now. Nepicha remutungamiri wenyika ramuri kuona iro buda nyora chiti the Sarajevo incident ahead. ED thinks that is the most intelligent person in as much as undermining the law is concerned. Zimbabwe is for Zimbabweans, not Mafidi. ED will be overthrown for disregarding the law. Bookmark this. No to illegal amendment to the constitution. No to ED 2030. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino achitaurwa. We do not know these people who are saying this vari kutemba nei and vari kurely on what basis, but very sure and pama messages vari kuisa nemapost avari kuisa sematask force ari against 2030 vari kuuya vataura mashoko achiti ED Mnangagwa is going to face some hurdles and panguva ino he is not going to attain his 2030 agenda. Mashoko ari kubuda panguva ino atiri kuona kuti this task force iri kuti pachaita Sarajevo incident pachaita a clash between the factions, especially ari in the ruling party ZANU-PF. Kuri kuonekwa kunzi kune mafactions atovapo nawo atodevelopa anonyatsotoonekwa kunzi vamwe nevamwe vane vavo vavanoda kuti vapinde nevari kubloka kuti aiwa maambitions avonza ngaasava successful. Mashoko ari kuda panguva ine mhuri yeZimbabwe hazvina kumira mushe kubato rekumukurumbira. Pina comment section medu mudzamufunguro eimatodia pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like pamwe chete on the bell icon.